Father, we thank you for such a time and an opportunity to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. John chapter 6. John chapter 6. It's a common scripture. The feeding of the 5,000 people. After these things, Jesus went over to the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. And a great multitude followed him, because they saw his signs which he performed to those who had disease. And Jesus went up the mountain. There he said with his disciples, now that the Passover, a feast of the Jews, was near, then Jesus lifted up his eyes, seeing a multitude coming to him. He said to Philip, where shall we buy bread that we may feed these people? But this he said to test him, for he himself knew what he would do. Philip answered, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them will have a little. One of the disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him again, there is a boy who had 5 barley loaves and 2 small fish. But what are they among the many? Then Jesus said, make people sit down. Now there was so much grass in that place. So the men sat down in number about 5,000. And Jesus took the loaves, and then he gave thanks and distributed to the disciples. And he said to them, you can give to people. So the disciples distributed the bread to those who were sitting down, likewise as the fish as they wanted. So they were filled. And he said to the disciples, gather up the fragments that are left, so that nothing will be lost. Therefore they gathered them and filled 12 baskets with the fragments of barley loaves which was left over. Then those men, when they've seen Jesus doing this sign, they said, truly the prophet who is to come into the world is among us. Mwari vakudzi kuende kuda kweshoko rawo. Nyaya ndiri kuverenga inyaya yevanhu vanga vauya Jesu achiparidza, avapa kudya kwemweya, avapa shoko. But ndokubva aziva the physical challenge, the physical need, kuti vanhu vane nzara vanodawo chekudya. Iye haana kunge auya aine a plan yekuzofeeda vanhu physically, but wauya ne plan to feed people spiritually with the word. Achaitika ndechekuti apedza kuparidza wakaona kuti vanhu kwavabva kure, asi vanofanirwa kunge vachiwanawo chekudya kuti vagone kufamba. Ndokubva abvunza kune murume anonzi Philip kuti todiko nevanhu vakadai, tingawana here mari yekuti titenge chekudya tivape? Philip ndokubva ataiwa mawandiro avakaita mari haingakwani. Then Andrew, Simon Peter's brother, ndokubva ati kuna Jesu, pano paitawo kamukomana karipo, asi kakagukuchira 5 loaves newe mbiri. Zvingadii pavanhu vakadai hazvingakwani? Jesu ndokubva ataura izwi rekuti, tell people to sit down. Taurirai vanhu vagare pasi. Vanhu havasi kugara pasi, havasi kuudzwa vhangeri rekugara nokuti pane zvaitwa zvakanaka zvavangagarire. But vhangeri rekuti tell people to sit down, it was a test of faith, kuti vanhu vanomuziva sani uye ability yaainayo yakamira sei. Vanhu havana kugara nokuti chingwa nehove zvawanda, asi kuti vanhu vakapiwa vhangeri rekugara pasi before the miracle. So miracle iri kuitirwa vanhu vagara pasi vane obedience nyangwe vaine nzara. The challenge we have in our times today, kuti sometimes hunger or challenges dzinogona kutisunda kuti tiuye kuna Mwari. But chinosundawo Mwari kuti agadzirise the challenge haisiri challenge, asi kuti the faith of somebody in challenge. Chinhu chinotariswa naMwari kuti vagone kugadzira nhau dzedu harisi dambudziko ratiinaro, asi kuti kutenda kwatiinako mavari nyangwe tiine dambudziko. Vanhu havana kudzigarai pasi ndoda kuwanza chingwa nehove. Vanhu vakaparidzirwa vhangeri rinenge riri half baked rekungonzi tell people to sit down.
vachigarirei chikonzero hachina kutsanangurwa. But varume vaviri vambotaura maonero avo. saPhilip ati mari chaiyo nyangwe egore eyearly wage haigone kukwana kuti titenge chingwa tifidhe vanhu, which means pakuona kwake akatoona kuti mari haingagone kusorovha dambudziko riri pano. Sezvazvakaita muhomwe dzako kumba kwako kuti zvichida mari unenge uinayo but haingagone kugadzirisa nyaya iripo izvezvi. Chingatodiwa muupenyu hwako munana waMwari nekuda kwekuti in terms of monetary form uchaona kuti haingakwani kugadzirisa the challenge iripo, but ndauya kuzoshumira ane nyasha dzinokwana dzinoita kuti zvinhu zviendeke despite kuti mari yafeila yakundikana. I know pane kutaura kuri mushoko kwakanzi gone vazhinji vandofunga vakasaita the correct interpretation. Shoko parinoti man answereth all things. Zvazvinoreva ndezvekuti chinonzi mhinduro munhu ndochaanofanirwa kuziva. Kana shoko richiti mari mhinduro kuzvinhu zvese, munhu ngaatange kuziva kuti chimhinduro chii. Mhinduro inogona kudividwa in 3 dimensions. Yes, no, kana kuti wait. Ndanditaurisa kudaro. Kureva kuti kana mari iri mhinduro, pamwe pacho inopindurawo ichiti no situation iri pano. Kuti Philip ari kuti nyangwe mari yegore haikwani. Zvoreva kuti tinogona kutoitsvaga tikaiwana, but the challenge iripo mari haigone kugadzirisa this kind of challenge. So zvichida ndozvakaita muhomwe dzako kana kumba kwako kana kubasa kwako, zvekuti even kana ukatoita strike kana ukakuwedzera the story remains the same. Kana vakaisa 100% pamusoro kuchema hakupere, kana vakatoisa 200% kuchema hakupere. Chaapo ndechekuti wekuchemera ndiye watofanirwa kunge tichiziva nawo. Ukachemera munhu, ukachemera kuti vatiwedzerei, vanogona kuita sekudaro, but matambudziko ane misikanzwa yekudai so. Zhinji painobatikawo, zvizhinji zvinodenwawo kuti zvitange kunetsa. That's why mwachitaura chiti more money more problems. Zvinodarowo zvechokwadi. Why? Nokuti vision inokura maringe kuti muhomwe makamira sei. So Philip ati ishe mari haingakwani, even a yearly wage haikwani kuti tisolve dambudziko riri pano. Jesu haana kuti aiwa kana mari yakundikana, tell them to go. Ndinofara kuti Mwari wedu une solution when money fails. Ndinofara kuti Mwari une mhinduro nyangwe mari ikakundikana. Ndobva paitawo research yaitwa naAndrew, Simon Peter's brother, kuti ishe pano paitawo nhau yechingwa chiripo nehove dziripo, asi zvishoma kwazvo hazvingakwani nekuda kwekuti vanhu vakawanda. Zvorati tashifta from the dimension yekutarisa mari toenda pamaresources nezviri available, ndobva pabuda the same answer again kuti hove nechingwa zviri pano hazvingakwani, 5 loaves ne2 fish hazvikwani, vanhu vakawandisa. Jesu haana kuti kana mari yashaika zvekudya zvacho zviri zvishoma, tell them to go. Ndinofara kuti Mwari wedu une mhinduro kana maresources uye kana mari isakwanise kuunza solution muupenyu hwevanhu. Kazhinji munhu mafungiro emunhu ari munhamo anoti ndikawana mari yakati ndofunga nhamo yangu yapera. Kune maissues anoadreswa nemari, kogoita maissues ekuti mari haigone kumaadresa even iri zhinji. For example, ukava necancer, chiremba anotokudza mazuva nemakore kuti maybe a year or 6 months unenge usisipo, itonyora wiyo. Kana ukatokuti pandine mazimari aya, anokuudza kuti izvi hazvikwanisa kusolveka for now. So kune maissues, zvichida maissues ari spiritual, yekuti mari zhinji iripo, a spiritual matter haugone kuisolva with money. Iri pfungwa yemunhu yekuti ndikangoitawo zhinji anomuka situation yangu inogadzirika zvakanaka. Ukaziva the root cause of your challenge zvingakubatsira, nokuti zvimwe zvaunofungidzira ndikaita zhinji ndichasolva nyaya iyi zviri attached to a spiritual challenge more than kungoti idambudziko rauri kuona. Zvichida kuti pamwe havasi kundiroora, havasi kundiona, rega ndinyatsochena ndinyatsoita izvi.
wapedza kuchena nekuita zvawaita woregera kukurora zvimwe ndopa unogona kuziva kuti asi wofunga mweya. Saka mari ine chikamu chainokavha but haigoni kukavha every issue. Saka Peter, mukoma waPeter Andrew, ndiye ari kuti mari kana yegore chaiyo haingakwana. Andrew ndokubva ati pane chingwa chiripo, pane mufana wataona ane lunch box yake, but mawandiro akaita vanhu chinhu ichi hachikwane. Jesu ndokubva ati tell people to sit down. Zvoreva kuti vanhu havanga vakatomira, which means they were ready to go. Vaonawo kuti hazvikwane ende hapana iripo. Vhangeri rekuti tell people to sit down rinoreva kuti they were ready to go. Havana chekugarira vega vari kunyatsoona kuti panapa izvezvi as I'm preaching iwewe nyangwe uri pabasa, but izvezvi wakatomira netsoka kuti unzwa kuti kuri nani ndekupi. You are ready to go. Hausi kudzingwaiwa wega unyatsonzwa kuti pano pandakagara paite kushanda hangu, but I'm still ready for any opportunity. I'm ready to go somewhere. Passport yetu uri muhomwe izvezvi uri ready kuti ndikanzwa kune opportunity iri nani, I'm ready to go. Une pauri but you are not happy. So vhangeri rekuti tell people to sit down rinotaridza kuti they were standing, they were ready to go. Kupi zvichida kudzimba dzavo, but uchaona kuti nekwaunoda kuti uende kana usiri kuziva kuti dambudziko rako riri kutangira papi. You can face the same challenge uri kunzvimbo yakafungika unofunga kuti yakanaka ende hakuna challenge, hakuna dambudziko. Wese kwaunoyemura uri kure inyaya yekuti hausi ikoko. Ukaenda ikoko unogona kuzoona kuti kwanandiri zvinenge zvakafanana. So vanhu vari ready kuenda, iye Jesu aripo. Kusvika Jesu ati chitaurirai vanhu vagare pasi. Vachigarirei? Vari kugara nokuti Jesu ati garai. Ipa ndo pandangorudendwa kuti ndiparidze nhasha. Kugarira Jesu wacho kwete zvaachaita, but kumuziva kuti ndiani uye ane ability inosvika papi, zvinoita kuti munhu anzwa kuti nyangwe zvinhu zvikaoma asi muna Mwari handisi kuzobva. Tine vanhu vane plan B nyangwe mukunamata kwacho. Zvechechi zvikaramba ndichadai, zvakati zvicharamba ndichadai. Mwari wedu uyu anonzvera mwoyo. Tine vanhu vakatomira even vari muchechi, even pakutenda kwake haana kugara muna Mwari. Akamira kuti kana panapa zvakuona pane kwandoa ndimbomhanya kwandakanzwa. Saka iye haasida kusolva maproblems evanhu vakamira, ada kusolva maproblems evanhu vakagara mushoko rake. Baba vachiona Luke chapter 15, mukomana prodigal son achidzoka kumba, baba vakamuona even achiri kure, vaboroti vakamhanya kwaari, vakasvikomubudira vakamutsvoda. Havana kumhanya nezvinhu, vakamhanya nerudo nokuti vanoda mwana. Zvoreva kuti mukomana uyu chamudzora kumba afunga chingwa, nzara yamunetsa, but ari munzira kuenda kumba baba vakamuona. Havana kumhanya nebhutsu kana nehembe, bhaibheri neshangu anga asisina, but baba vakamuona vakatanga kuendesa kumwana wavo rudo, kuzvipa kwaari kuti mwana wangu ndinokuda, vakamutsvoda. Ndinoziva kuti kana une nzara kisi inosemesa. Let's be real, pamwe usati wambuzva experience. Wakiswa pasina mari, so relationship more than anything else. So Jesu vhangeri rake rekuti taurira unomutrasta nezvizhinji. Mumwe andoti Mwari akandikomborera handichachengeta nherera. Alright, pashoma yauinayo wadi kuchengeta 1. Kwete kuenda kuorphanage kungotora 1 kana mwana wehama kana zvinyange kurwadza stereki. I love statement yevarungu inoti practice makes perfect. Everything in life chinotoda practice, chinoda kudzidzirwa. Ufunge kune vanhu izvezvi vanogona kupa munhu imba kana motikari. Iwewe kutokwidza munhu lift mumota yako zvichiri zvakatooma. Handikushore, you need to practice. Takura kana hama.
nasa kuti kana munhu achemera tozompa mari. Why? Nokuda kwokuti vamwe vanhu vakabereka vana vasina kana basa nawo. Munharaunda akasachengetwa nenasa vana vake havana basa nayo. Dai isiri nasa dai mamadhara akafa nenzara. Vozi vakabereka vana vasingagayi kuti takabereka. Masystems epanyika chanhu ari kutovasustena. Asipo iwoya dai vakaparara. But in that future zvinofanirwa kuita izvi kana kuita common. Kune mascriptures, scripture inondinakidza yakanzi varume dai vakadzi venyu. Daiti kutambisa mapeji ka zvinonyorerwei ari wako. Unofanira kuita nyore ka because ndewako. Haufanira kutoudzwa kunzi mude. Unofanira kumuda nokuti ndewako. But ukaona zvatonyorwa hazvisi nyore. Amene varume muri kundinzwa. Kuda wako hazvisi nyore. Chitori nyore kuda umumwe. Unoziva. Saka ukaona patonyorwa ndichidai venyu. Kutoda wako kunamata. Andikuita zviri mushoko raMwari kunamata. Saka kutoda wako kunamata. Saka ukaona subject inenge yakatooma why because akangoita wako hadike. Jesu vhangeri raapa vadzidzi vake ndeyekuti taurirai vanhu havagare pasi kureva kuti vanga vakatomira. They were ready to go somewhere. Even Jesu aripo but nzara yoda kuvabvisa pana Kristu. Hama dzangu vanhu vabva pana Mwari nemamiriro eupenyu. Ira kunzi vaudzai vagare pasi havasi kuproteseni miracle. They were ready to go. And vakaverenga zvakanaka rinoti in that place panga pane green grass. Not inzvimbo ine mafuro yakasvibira. But vanhu vari ready kuenda vachibva ipapo. Zvino Jesu vatora zvine mukomana and he gave thanks unto the Father. Kutenda pazvishoma kwakadena increase. Picture hiyo ndinoiona pandinoenda kumusha kunoona muchembere. Ukatenga nyange zvishoma shoma matendero avanokuita wega unonzwa chiri chichambe iri challenge kuti next time I'll do more. Amene akambozi experience kuti ukaitira munhu nyange chiri chidiki but ari munhu ane mweya wekutenda zvinokudena to do more. Kutenda kunodena zvizhinji. So izvezvi I want to encourage you. Nyangwe zvinhu zvisati zvanaka but nokuti Mwari vakutrusta neupenyu kutenda Mwari paplatform yauriyo iyi kunodena zvizhinji zvaMwari kuti zviitike. Mweya wekukomplaina unobva unokushitsa. Why? Because the stage yaunotocomplaina uri somebody is praying to be at that level. Hanzi dai nhamo dzaichinjwana mumwe munhu waitiza waiti yangu ichiri bhoko. Iyo iri nhamo but waigona kuti iri better. Kune vane dzavo refu. So kuva nemweya wekutenda Jesu wapiwa chingwa nehove nemukomana. He gave thanks unto the Father. Wakatenda Baba. Ndobva apa kuvadzidzi vake kuti goverai vanhu. Ndatione picture. Kana Jesu wapiwa hove nechingwa Baba roti ndobva anamata. He gave thanks unto the Father. Handina kunzwa kuwanda kwacho chichitodona pasi kuti paaitotenda kudai chakatanga kuwanda chichidona. Akapa kuvadzidzi vake. Watenda but hapana increase. Paakapa kuvadzidzi as they were distributing the miracle began. Munana wakatanga kuflowa pavakatanga kuendesa chichiri chakabatwa hachina kuwanda kusvika chaendeswa kune miti. Ufunge mukomana uyu haana kuziva kuti akatakura miracle inoblessa nation. Why? Nokuti even zvakasara zvacho zvakaiswa mumabasket anokwana kuita 12 and there are 12 tribes of Israel. But this boy was an answer to Israel. Sezvakaita iwewe uri mhinduro kumhuri yekwenyu kunyika yekwako. Dambudziko nderekuti dzimwe nguva ukatarisa zvishoma zvako unogona kuti kuna kwandingaenda handina chandingaite. Asi ndinofara kuti Jesu audzwa kuti mari haikwane chingwa nehove zvishoma akati tell people to sit down. Ndauya kuzokuencouragea. Don't go anywhere usiri muna Mwari. Kufamba ungafambe but famba naye. Kana wafunga kukuenda enda uinaye.
dambudziko redu nderekuti munhu anoita saloti. Loti wakapiwa option nababa Abrahama, sarudza kwaunoda kuti uende. Ndokubva asarudza kwekuenda kwakasvibira. The place was so green like the garden of Jordan. Akaenda towards Sodom. Ada choice yake aona kwakamunakira. But Lot chaanokanganwa kuti asvike paari mombe dzake dzidzi dzawanda. Genesis 13 hadzina kuwanda nokuti ndiwe Lot, dzakawanda nokuti he was following a man akatakura a blessing necovenant naMwari. Mombe dzaLoti naAbhurahamu dzakawanda nekuda kweassociation. Kana vanhu vachitenda kuti ukatamba netsotsi unoita tsotsi, tenda kuti ukatamba nevanotenda unogona kuva vanotenda. There is a blessing in association and there is also a curse in association. You need to make your own choice. There is a blessing mukuirana nemunhu ane ropafadzo. Pane chituko pakuzemberawo futi pana akatukwa. So make a choice. Lot waitevera Abraham, mombe dzakewo dzikawanda. Akadanwa naMwari haasi Lot ndi Abraham, but Lot wakatevera. Chikonzero une chaanonzwa kana Abraham achishedzwa. Mwari vakaona Abraham avaone munhu, vanoona vanhu. Mwari vanoti kuna Abraham uri baba vemarudzi. So Mwari vakaona Abraham vari kuona vanhu kwete munhu. Saka Mwari paanodana Abraham ari kudana vanhu pamunhu. That's why blessing yakabata pana Lot nekuda kwekuti watevera by revelation. Kuti kana achishedzwa naMwari havasi kushedza iye, vari kushedza marudzi vanhu. Make sure whoever waunotevera tevera by revelation. Iva nechizaruko why you are following that person. So wakatevera vakaenda panzvimbo yavakasvika, zvipfuyo zvavo zvikawanda. Lot ndokubva alidwa nekuti zvawanda, chirega ndiende kune mamwe mafuro, achibva pakaunza zviri kufura zvacho. Warira kutevera mafuro, mombe dzawanda, uchisiya akawanza mombe. Paakabva pana Abrahama, end of the story, takanzwa achibuda achimhanya muSodhomu raabhachura asina kana chinhu. Nemukadzi haana, mukadzi watochinja uko. Iye haana kana any property ari kungomhanya. Indava wakabva pasource yaiudza blessing neprotection mulife make. Lot end life yake anga asisina kana mombe kana one. But chaita kuti abve pana baba Abraham dzanga dzawanda. So chaasina kuziva ndekuti ari kubva panokonzera protection neincrease. Nani zvinouya muupenyu hwako kwete nokuti wazvitsvaga, asi kuti wakapotera pane nyasha dzinoita kuti zviwanikwe. So Jesu wataura izvi nekuti tell people to sit down, vanhu ngavagare pasi. Vari kugarirei shoko kutenda kuna Kristu. Nokuti vakagara ndo pachaitwa munana weincrease. Uchapiwa vanhu vakagara kwete vakamira. Picture yekugara ipicture yetrust, yekubelieve, yekutenda kuti Mwari hakuna kwandichaenda. Whether you bless me or not, I'm here and I worship you. Izvozvo zvega unenge waisa Mwari pakona. Kuti kana kukanzi kune mari, kune chikafu handiende, tiri pano ndimatiparidzira Jesu. Saka kana tiine nzara tiine mipano. Ndobva apa kutenda kuna baba. Akapa kuvadzidzi vake, vakapinda muvanhu vachigovera chingwa chikawanda, hove dzikawanda, vanhu vakadya, pakava nezvakasara musituation yanga yakashota zvinhu. Ndoda kuti uone picture iyi. Chiri kudyiwa nevanhu vese panapa handi chingwa chauya nemukomana, inyasha dziri muna Kristu. Mukomana paasvitsa chingwa kuna Jesu. Une zvawakabata muruoko zvishoma, handizvo zvingachinja upenyu hwako. Chinochinja upenyu hwako inyasha dziri muna Kristu kana wagara maari, waita sezvaanotaura.
times 100 kana 500%, you still cry. Man will always fail, but the grace of God never fail. Yachatikitikane. Pani zvinhu zvaizwa zvakaomera mari manje inotenga maringe kuti kana speaker ichita 500, you need 500 to buy. But kana dziri grace hadzina amount. Nyasha dzinotenga chinhu chekuti salary yako haikwanisi kuafoda. Blessing inounza zvinhu muupenyu hwako zvisingakwanisike nekushanda kwako. Maybe ndikaenda apa ndikapromote kwa ndikaenda apa. It's good zvauri kutsvaga. But chaunofanira kunyatsotsvakisisa kugara muna Kristu. Why? Nokuti ukagara maari kana pakanzi pane zvasimuka mari haichakwana, maresources haachakwana, iye haakusiya wakadaro. Kutendeka kwaMwari kunonyanya manifesta when things are not okay. Kana zvinhu zvisiri right, ndopanooneka kugona kwaMwari. Sandichiti unofanirwa kuda Mwari uyu. Nokuti kugona kwake, unyanzvi hwake nesimba rake zvinonyanyaoneka when things are not okay. Vadzidzi varipo havana solution. Ane solution ndi Jesu. Atichitaurirai vanhu kuti vagare pasi. Nokuti kana ari Philip ati vanhu ngavaende zvavo mari haikwane. Saka ukanzwa vhangeri remunhu ukasanzwa vhangeri raJesu, nokuti nzwa the same people, I'll take you kunyaya blind Bartimaeus. Vanhu vakati kuna Bartimaeus nyarara, and those people were following Jesus. Havanange vatumwa naJesu, vakangonzwawo kuti noise rikaiti munyararidzi. But Jesu akuda kupa healing kuna blind Bartimaeus, akatuma the same people vamunyararidza kuti call him. Blind Bartimaeus chinhu chaakaunderstand chada kuti gone kuziva kura gona kunzvera spiritually, ugone kuziva kuti nyangwe munhu uyu ari mufundisi nyangwe achinamata apa ataura pfungwa dzake, wozonzvera kuti apa Mwari vataura maari. Blind Bartimaeus vanhu vakamuti nyarara havasi vanhu vekubhawa. Those were people who were following Jesus. They were not sent. Vakangonzwa kuti tofanira kumbotaurawo. Ufunga pulpit inovaraidza zvekuti pane patinombotaurawo. Pulpit inonakidza pane patinotombotaurawo. Asiri Mwari ndiri nini zvangu. Ndinofara kuti neimwe nguva Jesu wauya achitaura nevanhu. Vanhu vaiti Mozisi aititendera kuramba vakadzi. Jesu ndokubva ataura zvina kudaro pakutanga. Takabatadzwa naJehovha kuna anofanirwa kupatsanura. Izvi Mozisi akataura aona maomero emwoyo yenyu. So Moses yaakaita yaiva observation, isiri revelation. Kungoona kuti vanhu vakaoma moya, ndikasavati ramba nai vanouraya munhu. Saka komana, yorai madivorce certificate mukadzi akanetsa fire. Saka pakauya Jesu vakati Mozisi aitoti ndinonyora macertificate torambana. Imi munoti kuti Jesu ndokubva ataiwa. Havasi baba vakadaro, ndiMozisi. Maonero abo, saka tine maonero. Tiri tori papulpit, tiri men of God. Mwari kuti ndogona kutaura zvandofunga zvemumusoro kwete zvekumusoro. Saka iwe kana usina ukama nekumusoro, even zvemumusoro pauri ndezvekumusoro. Saka pachidiwa kuti munhu ngaanamate Mwari sedunga munhu, ngaatsvake Mwari, ngave nemweya wekunzvera. Nokuti pane nguva yaunonzwa pfungwa, observation, maonero abishop, usinganzwe the mind of God. Vanhu vakati kuna Bartimaeus nyarara vaitofamba musaidi maJesu zvokuti vaida kutora advantage yekuti he is blind. Saka rakataura iro ramosvudza tatumwa. Mabhabhuri oti wakaramba achishedzera. Yati mari maiva nekuziva. Kuziva kwake kwakabva papi? Kushedzera kwaaita kune kalink kada kuti ubate. Aiti mwanakomana waDhavhidha minzwi raiva ngoni. Panoti ngoni apa ari kuti imi munadzo mune nyasha. Saka mhinduro yekuti be quiet. But me akaiseta akaona kuti haina ngoni ine rafu. Why Jesu wakazonzwa kusviridza mapofu. Sei munhu ane anointing yekusviridza bofu achifamba nevhangeri rekuti be quiet kubofu. That's not it.
saka akaziva kuti haasiriye mwanakomana waDhavhidhi wakomana. Saka dhenje hatinayo mazuva edu manje ndeyekuti nekuti hausati wakura enda unzvera udyowo Mwari. Saka vakomana vakabvuta maiki, ndizvozvo ndiye Mwari wako. Remember mugarden reEden era yakaitika ndeyekuti vanhu vakaparidzirwa vhangeri right place but not from God. Nyoka yakanyengedza vanhu mugarden, Mwari aiuyawo mugarden achitaura nevanhu. That it was a wrong voice in the right church. Ende Mwari unogona kutaura kuburikidza nyangwe nemhuka. Bhiza chairo pane parakataura rapiwa simba naMwari. Pala makaritasva. Saka vhangeri rakaparidzwa mugarden rakaita kuti vanhu varasike rakaparidzwa right place but asiri Mwari. So munhu ukakura unova nemweya wokunzvera. Tiziva kuti apa ndimufundisi vataura, apa ndiMwari ataura mumufundisi. Aipapa dai Mwari atibatsira. Namata uchiti Mwari ndipeiwo a descending spirit. Ndiregere kumanipulatewa kana kunyengedzwa nekuda kwekuti pani pekuti munhu anotaura. Iwo Mwari vapedza kutaura, mufundisi wopfuurira mberi achitaura. Vanhu votadza kuona kuti apa ndiye, apa ndiMwari. Inzwa ikoko hakusi kupanduka kuimprova. Unoziva kala TV haina kupandukira black and white. Yakangozoudza vanhu chokwadi kuti sheti rered. Hakusi kumukirana. Improvement, hakusi kupanduka. Saka namani kala somamukira black. Naudza kunamata Mwari. Tinofanirwa kudya shoko raMwari tigone kukura. Tive nemweya wokunzvera tigonewo kuziva. Why? Because ukaramba uri mwana wesangano pane danger. Why? Nokuti original kingdom identity yako, you are a child of God. Wabva palevel yemwana wesangano waamwana waMwari. A royal priesthood, peculiar people, chosen generation. Kureva you must know kuti by rights we are equal. Takasiyana in terms of gifts, but pakodzero we are the same. Kare Mwari ainamatwa nevanhu vari kuseru, vamwe vari kuseri. Jesu wauya ukabvisa that division. Baba rinoti ari pacross wakadanidzira, muchinda ukatsemuka nepakati. So that hakuna vekuseri nevekuseri. Maamo one place mese, you are now a royal priesthood. Mapiwa new identity pacross. So vhangeri rakaparidzwa naJesu achiudza vadzidzi, and tell people to sit down. Taurirai vanhu vagare pasi. Hapasi kufitwa vanhu vane nzara. Pari kufitwa vanhu nyangwe vaine nzara vanotenda maari. Tine zvinoitwa naMwari outside your faith. That I know. Pane zvinogona kuitwa naMwari muupenyu hwako. Kwete nekuti vadhimanda faith to do things, but vazviita nokuti ndiMwari. But there is a level, pane zvinoitwa now with principle. I'll help you to understand this. Uri mwana mudiki, une zvaunoitirwa nemubereki wako. But pane zera rekuti kana wakura, haachaita, kwete nekuti haachakuda, but wapa zera rekusaitirwa, uchitodiwa zvakanyanya. Pane Mwari zvaanogona kukuitira mutime yekuti uchiri mudiki. But pane time yekuti kana wakura, unofanirwa kuziva zvekuita kuti Mwari vachiita zvimwe zvinhu. Pane zvaunosangana nazvo as a favor. Amai vangu vachiri kudomboshawo. Mazamu vachinawo but hazviete kuti vandiyamwise. Vakatondirumura hari kutombondiona padhuze nezamu ravo. But vanondida 100% semandira ndida ndiri kacheche. But there is a level yandasvika now yekuti mukundida kwavo vane zvavanofanira kuramba kundiitira. Why? Nekuti ndakura ndakufanirwa kuziva zvekuita. Mwana kunoti but tichitanga sezvinhu zvangu zvaita mushe patamba medu zvaita sei. Mamiracles emuwilderness haambofa akaitwa kuKenani. The same God, you never do it. Kana munhu akakunyepera kuti raaraone Mwari anokupa chikafu akazviita wani kumashure, he is the same yesterday, then forever. There is a revelation in nature kuita nematurity.
Yekuti God will never do chakakuitira nezuro. Why? Because waite level yekuti unofana kuwakuziva zvokuita. Miracles eku Canaan. Miracles emu wilderness haitike ku Canaan. Ine zvandaisangana nazvo Mwari achiita zvaasiri kuita nhasi, but achinida ari the same God. Why? Because now I know what I must do for certain things to happen. Atonoti vana havana kunyanya kufarira Joshua. Why? Joshua haasi murume wema miracles. Joshua murume wema principles. Joshua akasiyana naMoses. Moses vanhu vakatadza anonopfugama kuti Mwari vanhu venyu avo movaparadza here? Vaichipita vanozoti kudii mamarudzi, anoti kudii kana maparadza vanhu venyu? Moses waichemera vanhu vaMwari, vanhu vatadza. But kana ari Joshua anoti varume kana imi musingade ini namadhamu nevana topita. Sarutonosakatsanava vane basa nevanhu. Akudawo vanhu vanokura. Joshua akuda a generation. You know that now we can do things. Kune zvaitwa naMose zvekuti akatambanudza tsvimbo mvura yopatsanuka vanhu mokrosa. Kana ari Joshua anoti munhu ngaanyike makumbo. Joshua haana tsvimbo, anopa instruction tsvimbo pasina. That's why Mwari pakuviga vaoneta Moses vaitoviga netsvimbo yacho, because vanhu vaigona kutrusta kuitirwa than kuita. Tell people to sit down. Taurai vanhu vagare pasi. Jesu haasida kusvida vanhu nokuti vane nzara. Ava nzara itori musubject. Arikuda kusvida vanhu vakagara mushoko rake, vanotenda ability yake, vanobhilivha maari kudarika kuti anoita miracle, but kuziva kuti ndiMwari anofanirwa kunamatwa. Ndikandikudze chinhu ichi. Mamiracles avari kuda ilifestyle yaanofanirwa kurarama kana uchimuda. Mamiracles avakarisira kuti Mwari vaite kana one relationship navo yauri kutoti miracle, it will become a lifestyle yako nokuti une ukama nawo. Kune zvatinoitira vana vedu kwete nokuti vanamata vatitenda vatirumbidza, but nokungoti vana vedu iwayo marights. Kana mwana akaita musikanzwa sei manheru rinobikwa anodya ndewe pedu, kana akashereketa sei hati muchinje senemu anoramba ari tsotsire pamba pedu. Kune zvekuti kana ukadii but unoprotectwa nerelationship. Saka vhangeri parinotangira ndepekuti munhu ave neukama naMwari, kwete chaiwa Mwari wacho, unzwe kumuda nekumunamata. Uchatozoona kuti kana wana ukama naye ane zvaanoita usati wataura, zvaanoitira vana vake. Saka uchiona the Lord's prayer inenge iri rafu bishana, haina kana kuva polite. Inoti give us today our daily bread. Give us, kwete may you please. Aichemechema ikumbire. Lord's prayer iri very straight. Give us today our daily bread. Tipei. Abatanga pachi makarurama munoshamisa pachingwa. Give us. We deserve because we are your children. Saka challenge yataita unge mazuva atawa manje. Vanhu vanopinda cheche vanamati. Ende tsika yaMwari manje kana wakuda kuita munamato, anopindura chiri kunamata kudarika nyaya yataurwa. Why? Because nyaya yataurwa haimunetse, but iwo kana uchimunetsa anonetseka panyaya wataura. I'll give an example. But aishanda kumaindustry ndine mudhara inoshanda naye ndisinyoroso. Sapane munhu akaya titikweretesa yembe dzematimai vanhu vese nokubvanzi tora chero pawaiwana unozobhadhara. Mudhara sinyora akatsika-tsika tikati aiwa sekuru hatisi kubhadhara, hanozomupa time chero patiaiwana torai. Zvikanzi haisi nyaya yekuti zvadhura vanhu zvanetsa, ambuya venyu vane rafu kumira. Kureva kuti haisi nyaya yekuti zvinhu zviri kudhura, type yemunhu inoita kuti vadhurirwe kuita. Nyaya yako Mwari anoigona, but haagonere type yako. Anenge karafu bamira ndikadzikise mbichana unyatsopanzwa. Yese yauri kuchema anoigona, but ane vaanogonera. Why? Nokuti Matthew 6:6 inoti kana makunyengetera mapinda pakawanda mavhara door, the God who sees, Mwari anoona. Achionei zano vari kutaura.
Sikana wakapfimba wakamuti I want to marry you. Akaramba. Kwete kuti airamba kuroorwa, airamba chaitaura. Wozokazodzoka after 2 years notona akaroorwa. Pandizvo ndaitaura kuti nhasi ngade iwewe kwete kuroorwa. Iwe unenge uchitaura iye achiona chiri kutaura. Wewe uchitaura iye achiona. Ani zvaanoona. Andizoti anoona ipa manoona bhande kana bhutsu rinoti yonyura. So the same with the things of God. Iye achiona munhu wacho. Kwete nyaya iri kutaurwa, but munhu wacho. Izvo zviro zvare kuti mari yauri kuda yauri kuti stati pane munhu anayo. Ende pamwe usanyeperenga wamuzive vakawanda vaunoziva vanayo. Yauri kuda iwewe chiyangu anayo, save masiwa anayo. Ngani kupe tip pa usiziva vana vanayo. Ari chikise usiri kuenda ikoko. Iwe zvati vanayo. Ziva chete. Kwa iri unotokuziva iriko kana mabhengi irimo. Kuti mabhengi vanozobvunza kuti tinobatei. Wa unoda tobata iwe. Ndo pana kati life walk time. Kana ngekarafu ene. Unotambudzika unototora lono bati unei. Relationship do key. Madam zikona taita mjayasheni yadu. Taita relationship na church na prophet na bishop. Relationship na mwari wacho hapana. Iyo ukaita kama naye ndi baba wako wanototaura newe. Vanotokunzwa nhau yako vanotoiziva. Saka Jesu paanoda kupa vanhu chingwa, haasi kuda kupa vanhu vakamira. Tine vanhu vakamira mukutenda, vasina kugara mukutenda. Kumira ipicha yekuti I'm ready to go for something. Kana pasina chiri kuitika pano. Mwari chaari kutsvaga muvanhu itrust, kubelieve kwakugamuchirwa saMwari. Haasi kutsvaga munhu ane plan B. Saka vhangeri harisina kuti tipai chingwa kana chawanda movapa vogara pasi vodya. Unotanga kutogara pasina chingwa. Generation yedu ukaiparidzira nyaya dzepatience dzekumirira Mwari kuti vamwari vanoita. Mirira Mwari vanoita. Vanononga una power nokuti uri kudzidzira kuparidza. Vanoda right now. God is doing this. Right now. He's doing this. There are things Mwari zvaanoita right now. And there are things zvaasingaite right now. Ari Mwari ashanya kwa Abraham, ari Mwari chaiye. Avati gore rinouya nenguva ino Sara ava nemwana. Haana kuti manyenge kugara musina mwana. Right now receive a child. Haana kudaro. Even vanhu vanga vane makore vasina mwana vakapinda muprocess iri juu. Iyo yekuda kuti zviitwe nhasi ndoyakutenderedza manje. Wapinda uko hazvina, wapinda uko hazvina, wapinda uko hazvina. Unonzwa kunonokerwa. So ende chinokupa kunonokerwa uri kutarisa vamwe vanhu. Ningi zvake zvakaita, inda zvangu zvisiri kuita, but time yafamba. Mwari waJoseph akamupa vision nedream yekunoita mambo kuEgypt. Daira akangoita a step into Egypt. Haana kuita chef, akaita garden boy. Ari God fearing zvakatonyorwa kunzi waitya Mwari. But vision yakaiswa naMwari maari. Haana kungoti paangoita a step into Egypt obva anzi boss. Atoti kujeri ane vanhu vaaitoti mambo. Iye ari mambo in making. Ane vanhu vaaiti mambo. Wewe kuva nepatience wokumirira kuti Mwari vanoita zvinhu. Matiri hamuna. Why? Because tinoonawo zvevamwe. Totarisa makore nenguva itoona kuti shuwa Mwari anenge atinonokera. Saka munhu anobva anzwa nekuchinja chechi. Unofunga yena power. Unofunga yena power. Pastor vaziva. Unofunga yena power. Mukufamba kwese kwauri kuita, Jesu ari kuti dai wagara pasi ndakupa chingwa. Tell people to sit down. Mukuru, vese vaunoyemura nezvaunoda, kune process Mwari yaanoda kukubika nayo for the better of tomorrow. Saka uchiona kana mwana kadiki chaiko kumahumbo kakasvika amai akaite nhumbu. Why? Because kanofanirwa kunge kane a strong backbone. Kakura, kakugona kurera nekuchengeta mwana. Kureva kuti ipapa denga haritendere kuti kana miracle yacho haitike ikoko. You must mature, you must grow. One ability to sustain chinhu ichocho.
I'll read the scripture. Songs of Solomon chapter 8 verse 8. Ana hanzvadzi komana dzakagara pasi dzikatanga kuchema tichiti hanzvadzi yedu zvaisina mazamu tichadi musi waachabvunzirwa. Sei vachirwadziwa nehanzvadzi yavo isina mazamu? They know kuti beauty iripo. Anogona kuchiviwa vakomana vakatomuda vakatomurora. But hepano pane nyaya kana azova nemwana anosustena sei chipo chemwana, nokuti mwana ukamubereka anoda mukaka kuti akure ararame. Saka vari kuona pane danger ndepekuti she is ready. Akanaka atokura vanhu vari kutomuda. Tikatora mari dzaana tsano tachaja mari panapa. Vari kurorerana kuti vave nemhuri. Uyu manje mazamu haana. She does not have what it takes to sustain the blessing. Chakawanikwa kwaMwari chinosurvive nekuramba uri muna Mwari. Musave kuzotora mamiracles muchienda munokuvara nawo. Chakawanikwa muna Mwari chinosustainwa nekuramba uri muna Mwari. Tine vanhu vekuti kuchechi ari kuuya kuzongowana chawana obva aenda. Shuwa Mwari vanokuwanisa unochiwana. But hepano pane nyaya wakaipa aikurwisa usina mota ukauya kuchechi kana matirwa wakava nayo ani mukana yekukura ane maaccident yakati one day. Wozi uri wega aisha kuti anokura ese uri mubhazi aikwatisa vamwe apo waakufamba wega anokupedzisa. The more God blesses you, the more you must fear God and love him so much. Pese paunobudirira nekusimuka ramba uchida Mwari zvakanyanya. Because the devil ane capacity yokudhila newo zvakanyanya. Saka munhu akati wausabhuka hadi mabodyguard. Ozoti handisabhuka mupfurapo. But kwa president wapa mawani. The more yaunoelevetwa, you need more security. Chibasa chakanaka, but chisina kwa kungosununguka sununguka. Inaifu kuti munhu ane mabodyguard anotyisa. Zvikandazodiscover kuti anenge achitotyawo. Wose kana tichikisa vanhu vadzosare kumba nakupinda mutauro. Kuti vakomana handi yekuzamba unotorohwa kumberi. Asi picture yaona kunyatsoona. Anenge asingatyise. Anenge achitotyawo kuti mukandiwana mutiponese. So the more yaunoelevetwa woenda pane imwe level. Pese paunosimuka zvinhu zvoita mushe. Ida Mwari zvakanyanya. Usati waroora usati wane mhuri. Saka nekuneti waroora nani mukana kuwataka vana vako zvadzimai vako. Vaarire zvekuzwa kuita mwana. Wakaipani kupenda mizhinji yokuwataka upenyu hwako. Uye wazvaibona kukurwisa. Wakaona basa anokushikisa machibasa wari. Wani basa rako yekuti wachichengeteo pakasisa pano. Vana vagari vakabasa. The more God blesses you, the more you must seek in the Lord. Saka Jesu anotimi aisikutotiwa yamia. Munhu ngaadzvetiwa agara mushoko agara muna Mwari. Wagezemetiwa kubaba baba wakabona wakamhanya kwete nechingwa kwete nebhutsu kwete nehembe nerudo ndokuvamubudika vakamutsvoda vakadzoka naye kumba. Ipapapa achifamba nababa asina bhutsu anenge achibhoikana sekubhokera kwaari kuita kundiri kunamata but handina kana moto. Ndiri kunamata but kana kubasa kwati no promotion kana mari yacho haisi iwe wina baba. Baba vakamubundira havana kumupa zvaaida, vakamupa zvavanoda, rudo rwavo kwaari ende harina kumunakidza. Kana Bhaibheri rati baba vakamutsvoda namotara ndikati kisa pasina chikafu pasina mari unobhowa. Undangori unanzwa nembonzi shuwa. Kunzwa vari murume anokudza kuti kisani kisani zvinhu zviri kufamba mushe. Isi isaine kuti munga maaraidzwa. Pasina kana sendi kuti yandikukisa anoti rindawo. Unonzwa kuti ndindawo. Nimutsvoka maruku. Baba vakamumhanyira vakamubundira vakamutsvoda ndomuka yeche mwoyo yongoti mugaro yakomana.
kuti vakizeni ndabva nzara kwese makundikisa pana but baba vari kuti ndikamhanya nechingwa nebhutsi nehembe kumukomana asati asvika kumba anogona kuita U-turn. Sandopatenge mwari ari kukunonokera adangoti mumbonamatawo because U-turn hainonoke zveshuwa. Imagine ungopinda chechi so zvitanga tongofaya akutodzoka waistora zvinhu zvako. So baba vakamubundira vakaenda naye mumba, hembe dziri mumba. Chimwe chichatara tubata mukomana uyu paakadzoka baba vakatomupa bhutsi vakamupa new garment vakamupa nering, but paakaenda akapiwa opportunity yekutakura zvinhu. Saka ndiri kuona picha kuti ane zvimwe zvaakasiya. Why? Because kana wapiwa zvinhu pekutakurira ndo panodetermina kuti unoenda nei, kwete chido kuti unotakura zvipi but bhegi rako. Saka mukomana uyu paakatakura bhegi rake shida isecho haana kutakura mombe nekuti paakadzoka vakauraya mombe. Pese paunofunga kubva pana baba uri kusiya zvinhu. Saka makatosiya nemichato kwamudharo. Mukomana paakagoyiwa zvinhu haana takura zvese, akatakura zvaanokwanisa. Ndakaexperience pataita trip tiri kuprimary taenda paCoca-Cola. Saka taiyosakana uri mwana mudiki taipika Coca-Cola straight. Kuenda Coca-Cola unoona drink aunoda. Yet that's not true. Unonwa unokwanisa. Iwo muri 3 vanokupa igrade vandozati muri kunwa 2. Vakatokalkuleta kudhara munwa munoda. Vanozati dubura mfana 2 anenge aboma. Kuti takatopiwa grade so unonwa unoda amunokwanisa. So practical sana haana kutakura zvese, akatakura marinde bhegi rake. Vakuru munhu wese ane bhegi rake. Level yekuziva nekutenda unogona kutora zvishoma muna Mwari muzhinji. Wambona kuti rori chinotakura fuel chitenga che unogona kusvika chitori paside perodi sati yasvika kwachipenda zhinji chapera fuel. Iwo hazvikunetsa kuti pachine tengi hombe chinoitika ndechekuti rori haritori mutengi hombe, rinenge tengi karo kadiki iyi supply kubasa zvakatomakwa. Saka rinogona kutopera fuel rine fuel. Ndo zvakaita vazhinji unogona kupererwa una Mwari muzhinji urati hamuna ukama unongopinda chechi chete katengi kako kanonzi chechi kwete faith. Unoponjerwa so mota inopera fuel wakatakura zitengi. Tell people to sit down. Mwari ari kuda vanhu vanogara maari, vanotenda maari kuti avaitire zvaanoda kuita. Mukomana ari munzira zvakaitwa nababa zvese haana kufara, but akazofara aamumba. Baba vakumitira zvinhu vaamumba. Ini mazuva ndaivo mukomana skiri iyo ndandakaimaster. Handitange kudyiwa munhu asati abvuma. Inga madhamu anoziva haidyike. Handiti marikavharira. Tiri kukupfimba uri kutsika-tsika utane nepachikeni ndotipinda ndiri panzi. Because handidi kunetsana newe wazoti no. Mene una mchungoro waisa atiite iyo. Sonotsengwa. Wakati just be my friend unofenda. Baba hadi kuitira zvinhu mukomana ari muroti. Vazhinji vedu level yedu yekunamata ndeyepanze ndeyekuroti. Mukati hamuna munhu. Because kana uri wemukati unogona kuita zvinodiwa nababa uri mukati. Une ukama wakanaka nababa uri mukati. Namwe sekuru wangu sawana sekuru bana. I'm telling people this. Mai wangu vakandiudza kuti mwanangu ndiri kumusha. Iya njati yangu ndi sekuru wako ndi sekuru bana. Iya mai yako ndi iya njati yangu. Sekuru bana vasimuka vaenda. Ngazoti mwanangu ndi sekuru wako zvechokwadi. But ruoko saka avaudzwe address. Unongoti tiri mutown. Saka sekuru bana pese patinoona muzukuru zviri sei uri kopi? Handirimo mutown zvangu. Handitaure address, handitaure street, handitaure location. Unaona ukama huripo. But valume. Saka ndo zvinogona kuita munhu pana pakunamata. Unongoti akuchechi tiripo Mwari nomuda. But uri sekuru bana pamweya. Ndirozi dzakaudzwa kunzi havapiwe promotion. Hapromotwe wozi pashomai one zviri kuitika. Life yako isempoka.
Pashoma iyo pane zvikutoitika. Engatozati zvizhinji zvikauya apa taparara. Instead yekuva of help to people, you can destroy people. Nezvakanaka zvaitika kwauri. We are blessed to become a blessing. But vazhinji vedu the blessing yatoya to cause damage. No arume kutoti mari ikaita mushi anodivorce. Usafungidzire kuti Satani anokuataka kana zvinhu zvakaoma. Pamwe pacho anokuataka kana zvanaka. Tine vanhu vakarambana nokuti murume akapromotwa. Tine vanhu vakarambana nokuti mukadzi anga akutambira iri nani kudarika yemurume. Divorce haingouya because of hunger. The devil can attack from any angle. Kufunda cheko ukafunda kwanyazopa Satani anogona kukupa pride nemanyawi. Pane madhimoni anobata kana zvaita. Ne murume akanamatirwa naJesu akabvunzwa kuti wakuone chikanzi vanhu kunge miti. But problem yanga inayo 1 ndeyekusaona, number 2 kaonero. But kaonero akadiscover kana asati akuona. Izvezvi panapa unotodada but zvekudadisa hapana. Denga rotozoti anoshaina but hapana zvokushainisa ndozvokushota. Aitova neproblem yemaonero. But vanhu havana kuziva nokuti aitova ubofu. Kune zvinongooneka kana zvakufambira zvakanaka. Hausi right. Apa uri right nokuti zvinhu hazisiwo right kwauri. Unotaura nevanhu nokuti zvinhu zvako hasati zvatambanuka. Hautauri nevanhu. Kana kutomira pano zvikanyatsokufambira unongozvibvunza kuti vanhu vari kuunganiko kutaura. Haumire. Kana zvinhu zvacho unoona ipapo kusunga kwazvo kwakuchengeta. But Mwari manje unonzvera mwoyo unotoziva kuti akumira nokuti zviri kutinetsei. Tell people to sit down. Taurirai vanhu vane nzara ishe. Komadi kuita miracle. Obedience first. Demand of faith. Kuti Mwari vachiita zvaunoshuvira. Komadi kuita takamira. Ropafadzo ngairegere kuva yeproblem kwauri. Ropafadzo ngaikubuilde, ngaikuitire zvakanaka wakagara muna Kristu. Vakuru chinhu chiri dangerous muupenyu isuccess. Poverty itori nani. Zvikanyatsoita mushe hazvikuitire zvakanaka kana usiri muna Mwari. Chinhu chese chakanaka chakaipa kana usina Mwari muupenyu hwako. Chinhu chese chakanaka chaunoda ichi chakaipa kana usina discipline or control. Zvauri kushuvira dai Mwari andipa zvakati dai andipa zvakati. Pamwe pacho uri kuchemera rufu. Unoziva kuti Elijah akakumbira rufu kuna Elijah. That's why paakati ndikudai double portion of anointing akatanga audzwa statement yekuti you've asked a difficult thing. Why? Because the major prophet Elijah akatarisa in the spirit akaona zviri kukumbirwa nemukomana uyu. The last miracle yaanofanirwa kuita inotoda atange afa nokuti mabhonzo aElisha akamutsa munhu anga akandwa muguva. Saka paari kukumbira the miraculous power ari kukumbira rufu. Because last miracle yaElisha akaitira muguva. Saka paakandodawo power ndiite minana munhu wamaranisa mufana ada kufa. Kune zvimwe zvinhu zviri right zvinokuuraya kana usiri muna Mwari. Tine zvatinochemera zviri dangerous. Nima ndakamudza nekuti pamunini mukomanyi ndakamhanya zvokuroora. Take your time mwana wamai. Zvimanyirwa hapana kuti pressure. Zonzi hamunospa kwameka kuda kutibatirira. Osaka kana munhu asiri mazvirika anonyatsoona kuti muri kuenjoya. Uyu ashereketa tsvaga tumari atora munhu wake. After 3 months auya kumba zandomutiza. Uda kutiza munhu wakatizisa. Agemu kutiza natizana. Inda research yake yange isiri complete. Aingofungidzira kuti kana wanaye chienda kutaundi mese muchidii. Akazorwa kuti vese vari muno vanawa vauye nevawo kutaundi. Unondomubvunza danda kuti unoita sei. Spark ishoma, responsibility ndo yakakura muwanano. Remember download pakawanda rume. Spark 5 minutes, responsibility 23 hours.
Mene mama minutes. Wala mvuta shuka yari kuti mazodia. Adira taichemeraya. Mamine tsacho mashoma pane kushukwa. Tell people to sit down. Asi kuda kukupa chingwa nokuti mune nzara. Ari kuda kufidha vanhu vake. Ari kuda kupa vanotenda kwaari. Vanhu vakapiwa chingwa pano John chapter 6 havana kupirwa reason 1 yehunger. Why? Nokuti vakanzi tell people to sit down vakagara pasi. Kuti akafidha vane nzara vanotrusta vanotenda maari. Chakatanga haisi feeding, you are being obedient to instruction. Nhamo yataita ndeyekuti dai Mwari atanga nezvandiri kuda. Gamba ukama hwacho ndewekutanga nekuita zvaanoda. Tinomugamuchira saIshe uye muponesi, Lord and Savior. Automatic part, their Savior. Why? Because if he becomes your Lord, automatically he will save you. Atangova baba wako anokuitira. But wada kutanga nekuitirwa asiri baba wako wajamba protocol ya kingdom. Ano wachinji namatray. Yo chinomboitwa ndipedze nguva ndichitaura ndozokunamatira 1 minute. Wega unoti kwakakura ndekupi. Kukupa information iyo iyi ndokune strength yakanyanya than kukubata musoro, but kukubata mukati memusoro. Why? Because Jesu chaiye pamuchinji kwakaita hours, but preaching kaita 3 years. Information yakanida much time than kuenda pacross kunofa. Relationship kukumgamushira kurarama mukutenda kune nyaya than ngoti fugama ndikunamatire. Inzwa kukunamatira kwakafanana nekujumpa bhatiri. Ukajumpa rinoita but unogona kuti waenda kumusha waenda ukangonorara wakuda muona kuti unofane kujampiwa. Waenda chechi wabatwa musoro waenda chechi uri kungoita jump start. Mabhatiri haana macells. Because uchaenda kumwe kuti vanokujampa hakuna. Akurarama munguva kairi dangerous inenge yameti 25. Kuti vanhu vakatadza kuona Jesu but vaine mafuta. Kune munhu aitotengesa mafuta. Maramba avo akapera mafuta vakainotenga mafuta. Pavakadzoka vakasvika chikomba chauya vakadzoka handikuzivei but vaine mafuta. Tiri mutime yekutoti zvema anointing zvawanda. Momwe wacho munowawana but nemukuru hamuonani. Vanhu vakatora vaine maramba ane mafuta, mukuru akati dai watizivani. Zokai kwamanga muri. Kunati kuna vanhu vamu business yemafuta. Waenda papiwa kachikupu, waenda papiwa. Kongopiwa ari shaishai. Iye wacho andarika chikupu kongomuwana. But danger yekutsasa chinjiri outside. Chikapiwa. Wega wanonzi vati basa rapera. Nokuti shoko rinoti greater is the one inside than the one in the world. Was just chiri outside. Simera Jacob. Rinogona kupa. Saka Jesu anoti kuti mukadzi weSamaria, iwewo ndichakuita kuti uye netsime mauri. Was rikava outside you. Rinogona kupa kana kuti somebody anogona kuripoluta. Harichanwika mvura. Ndichakupa iwewe shoko rekuti uchange wane chitubu mauri. So now yekunamata inofanira kusvika palevel kuti it becomes personal. Isu amai vedu tikapata ikura kukushaya imomo vasina zvokudya zvokutipa, vaitipa information yairwadza yekuti vanangu mukaenda kunotamba mukanzi uyai mudye munoti takaguta. Vana vambokura mulevel iyoyo yekugutiswa pasi kusina kudya. Ngozwa kuti mukaenda munoti takaguta. Avadiki vanongoti unoti wakaguta. Tachaitika ndiri shamwari yako kati yatidye. Waingotaura zvavataura unoti vatititi takaguta. Zvinova zvazikanwa kunzi une nzara. Ndinoudza kuti kudii? Paunodaro uchitaura kudaro hauna kupersonalize shoko racho. Nokuti waripersonalize hauti vatititi unoti ndakaguta. So mukunamata ukataura zvinotaura pastor wako
Satana anotoziva kuti ndozvinotaura kuchechi kwenya usino kudaro. Iwo hautendi unokutaura kuti kuri kukopa zvinoitika kuchechi. Hallelujah. Vana vasikevha vakafarira ministry yedeliverance. Ivo vakadelivwa. Ivo ndo vakamhanyiswa hembe tikabharuwa. Ozi vaikopa. We are meant to learn, not to copy. Nawe kunamata ndifana kuva so personal. Kunzwa kuti mwana wacho notomunamata uneniwo. Hakuna anokuitira. Unodzidziswa kuti newewo uite. Sure, gaindi namati. Anoende kumba mazano kwa kutonora. Unati tisimudze maoko namati. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Pray the spirit of patience. Mweyo kudzikama nekugara mushoko renyu. Weta zvaita hazvina, rambai muri Mwari muupenyu hwedu. Nokuti tinokuziva kuti vanhu pavakagara pasi havana kuramba vaine nzara. Baba, ndinonamata kuti chingwa chekudenga ngachiburuke. Chingwa chinonzi employment, mabasa awanikwe. Chingwa chinonzi blessing, mari zhinji nibatike. Nokuti vagara mushoko renyu, vagara mukutenda. Havana kumwa kwavangatizire Mwari. Havana imwe plani yavangaronge. Ini bedzi muupenyu hwavo ndimi Ishe uye muponesi. Nakupai mbiri nekuremekedzai. Upenyu hwana wenyu ngaushandurwe uvandudzwe. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen.